pamusoro mambo yangu ndaita kubhuko muna March ndadzoka inini ndakubasa pistol ambuya amai ake abva kubhuko yakupiko ndakufonerwa nadziko yangu nebaba Tsitsi unoshuwa kuti nyaya nini nenama dzangu kuti inini ndituka pafoni zvinyazi kutuka muphido wako haufunge asi andirora nemachi ndakanyanani atauri kwachena ndakabvona tete wake tete kanyaudzakanyagonywa inini nepabini kuna March yapera pabini makuhwa zvaita nhasi zvisa zvakanyanyarwa makuhwa nato sei anza bamini zvinani matora nomukadzi uyu ini ndakananzi nemuroyi neambuya vako kachii atete anza tete bamini ambuya ko ndawavhurira mwana vachiwa zvinhu tata kubhukudzina nguvu vachiwa zvinhu izvi nato toita sei mangwana ati faedza akuwenza hotepiki yako anichakudai anichiroora kutukwe pafoni hawo anichiroora kutukwa nyaya zvinhu zvirimo emutsakanyoka echichi tukwa tinoda kuti tizive kuti mauya kudaro kutukwa zvekufona nekudinidini ndozvakaitika ndobva mazotifunga kuti ndakuita nyaya yamaunza kudare manje ndo inodiwa nedare kuti muwane kubatsirika pamusoro nyange ndatiti tinoshero ndata zvinhu zvangu ndakashanda nemukadzi uyu mukadzi akatora zvinhu zvenyu tichasha pamwe chete zvii zvinhu zvacho kune kebhini nefiriji kebhini mairi nefiriji kebhini yekutanga ine firiji inzi Capri kebhini yechitatu ifiriji yesola zvibhuruku saka murikuda chiva kebhini yangu ndakashanda naye zvimwe zvikozvi zvangu ndakashanda naye inzwaika mufane kupika munhu unotora handipiwe chinhu isati sitokupai asi kuti munhu anotora zvinhu zvanhu zvake kana matora zvinhu zvenyu ndopotangira nyaya yekuti ko chiridzii ezvinototora nyaya yenyu tichaisa pajaji fomu wotove mutongo handitika mukadzi wenyu woenda pabhururopa onosevha mutongo kuti paya pamusina kuya kudaro murume wenyu aimhangara nyaya yekuti ane makebheni maviri ane mafiriji maviri yesola ndegasi anodei ndesola neimwe Capri inoshanda nemagetsi ndokompleni yaakaisa saka takamuti enda unotora sedani iwewe ndiwo unozosvikote ndauya kutora zvinhu zvako asi pandauya kutora zvinhu zvako ndinoda kukusiyirawo chakati zvichibva kwauri kuti ndione mari yakanga ichitenga kana uri waitenga ndamba achitenga mari iyoyo nyaya iyoyo madiwa nepfambi mukati motora mari papambi kuti inotenga firiji anosvika kuye paanotenga firiji iyayo inoti marisitsi ose ayo wezita renyu handipapona noti vanenge vachizoziva dhifensi yamangwana handipapona kunenge uchidhira nemunhu ari kuziva kuti ndaunganidza zvinhu zvangu manje saka babava ngavachidii zvavo ngavafana kana tonoenda manje pamutemo takuenda uko kumakotsi hatitika munosvika ikoko munzi tipei marisitsi baba yezvinhu zvenyu zvamakadii zvamakatenga firiji yamukutaura nemasola ayo tipei niki Capri yamakatenga tipei marisitsi acho anowanikwa achinzi Violet tekuti munonzi Violet here aiwa nyaya yadii yadhaka kana ndafarisa zvinenge iyi
handiti nyangwe ndichitengera girlfriend chinhu anditenge nezita rake handimabazwa anditenge nezita rake mangwana utaura kuti mubhedha wandindakakutengera iwo wakanyorwa zita rake ndindakakutengera ichi ndindakakutengera ichi ndindakakutengera ichi handiti anokurambirai kana matara akunzwisisei so kuno kwakanaka hako kuti tamudeedza usingagoniwo waaitaiwo ndowateta kushanda nawo pari titi daiwo kwanga uziva kuti zvinde zvako uchiitai kuti soturambi wega wadeedzwa namama saka uchabatsirikapo judgment tinonyora yamunozobhadhara makosti ekuti muprista wedu aende ari kusepa nejaji